The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Betera. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana-siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Mukoma Givi kwasai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Hurukuro yedu ine musoro wenyaya wekuti misungo yaSatani. Misungo yaSatani. Haigona kuisika muchirungu here mungoma. Tongosiya zvakadaro. Misungo yaSatani. The snares of Satan. Yeah, maybe. Snares of Satan nechirungu. Misungo yaSatani. Mukoma Rodzi ndo vari kutitungamira. Right. Yes. Rega tidzokere pandima iyaya yatanga tichingo tanga nayo muhurukuro mbiri dzapfuura. Peter wokutanga 5 paverse 8. Okay. First Peter chapter 5 verse 8. Svinurai murinde, muvengi wenyu Diablos unofamba-famba seshumba inorira, ichitsvaka waingaparadza. Tiri kuda kuramba tichirangaridzana nevateereri kuti tine muvengi, Right. ndi Diablos. Right. Shungu dzake ndedzekutiparadza. Patoda kuti munzwe manje pashungu idzo dzekutiparadza. Paari kufamba-famba pakufamba kuda kuparadza. Kutotsvaga kuti anotiparadza sei. Okay. But pane chimwe chinhu chinondobuda kana mukaverenga pana zvakazarurwa 12 pavhesi ya12. Musana maenda kure mungoma. Vari kuda kuparadza vanhu ndevekucheche. Aiwa, anda kuparadza vanhu vese. Alright. Because ndikuitira tiri mustudio ka vateereri vazvizive kuti hurukuro dzedu munomu ndedzekumaraini. Right. Vasafunga kuti tauya nezvinhu zvekuchechi. Aiwa, zvekuchechi ndiri kumaraini ikoko. Ndosaka uchiona kuti paanorova pfuma ka hakusi kurova pfuma yevanonamata chete. Right. Chero vasingaendi kuchechi vanobirwa. Uisa hosha. Kunorwara vanhu vese. Handiti wazviona. Saka madambudziko ese aya anongowira vanhu vese zvakafanana. Okay. Mati tiverenge panani. Zvakazarurwa 12 pavhesi ya12. Zvakazarurwa chapter 12 vhesi ya12. Saka farai kudenga nemi munogarako, mune nhamo imi nyika negungwa, nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri. Akatsamwa kwazvo nekuti unoziva kuti uchine nguva duku. Saka hanzi Satani muvengi wedu. Right. Anotsvaga kutiparadza. But hanzi iye zvino awedzera hasha. He is angry. Pamashandiro ake ane shungu zhinji. Saka unonzwa kuti hasha dzacho dziri kubva pakuti nguva dzapera. Handiti wazviona. Saka pane imwe pfungwa yandoda kuti tibate kubvira ipapa pekuti nguva dzapera. Mukoma. Maimboenda kumasports here kubhora. Masports kuchikoro zvekungonoona. Maizviona here kuti timu inenge yakadyiwa kana kuti 1-0 kwasara kana kuti 10 minutes kuti bhora ripere, vanoita kunge vawedzerwa simba raunoshaya kuti rabva kupi. Vakahwina pane tendency yekurelaxa. Nguva yedu munoziva zvataita kana takahwina tairoera bhora kumagamu. Uri parinombonotsvagwa anga asina kuwanda ka. Saka even pasina chikonzero rairohwa roenda kumagamu. But timu iri kuziva kuti nguva yapera manje vaimhanya vonoritora, unoona kuti vawedzera shungu. Saka muri kuti ndo zvaSatani. Izvozvo ndo zvaave manje. Kune kwaakurovera kuenda. Because time yapera. Time yapera. Saka ipapapo ndo pane pfungwa yandoda kuti tinotora pana Mateo 4 vhesi ya 5 na 6. Mateo chapter 4 verse 5 na 6. Zvino Diablos akamuisa muguta dzvene, akamuisa pachiruvi chetemberi. Akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari, uzviwisire pasi, nekuti kwakanyorwa kuchinzi,
iye ucharayira vatumwa vake pamusoro pako, pamaoko avo vachakusimudza kuti urege kugumbusa rutsoka rwako pabwe. Uri kuona here kuti Satani pese paaiedza Jesu pamiedzo iyeya yakaita kurenje, uri kumboona here kuti muedzo umwe nemumwe aikota vhesi, aikota bhaibheri, anditozvona nekuti kwakanyorwa kuchinzi zvakanzi aitaura aine referensi mumagwaro, zvinobudisa pfungwa yekuti Satani anoverengawo magwaro, anoverenga shoko raMwari, ndo maanototora mapoints ekuedza vanhu nawo, anozvitora mumavhesi. Saka Satani anostadha shoko chaiko kuridzidza zvekuti zvinofanira kuzikamwa nesu vanonamata kuti tiponeswe, iye anozvidzidzira kuti avhiringidze kuponeswa kwedu. Ari kustadhira to counter. Haasi kustadhira kuti angawane mukana wekuti ndodzoka sei kuna Mwari. Ari kustadhira kuti atsvage mukana wekurwisa Mwari. Anditozvona. Enda pana Luka 21 verse 29 kuenda pa32. Luke 21 verse 29 kuenda pa32. Verse 29. Zvino akavataurira mufananidzo achiti, tarirai mionde nemiti yose, kana yotunga mukazviona, munoziva mumene kuti zvino zhizha rava pedyo. Saizvozvo nemiwo kana moona izvozvo zvoitwa, zivai kuti ushe hwaMwari hwava pedyo. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, rudzuro harungatongopfuuri kusvikira zvose zvaitika. Now mubhaibheri Jesu akasiya ataura, abvunzwa nevadzidzi vake, tichaziva sei kuti nyika yakunoguma uye maakuda kudzoka? Ndobva anatsokuvatsanangurira kuchaitika zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. Mukazoona izvi zvaitika izvi, generation inoona izvozvo izvi, inoitikirwa naizvozvo izvi, haipfuuri. Mwanakomana womunhu anobva auya. Saka Satani manje akazvidzidza zvese izvozvo. Anotoziva Satani kuti pakati pakapfuura, pakati pakapfuura. Ezvinezvi chikamu chatari ichi tanangana nekunoguma kwenyika. Ende iye kana achiti kuguma kwenyika, ari kutoziva kuti zvinoreva kuparadzwa kwake iye. Satani. Saka ndokuri kubva hasha dzake. Time yapera. Time hapasisina. Kupera kwetime kuri kuparadzwa kwake. Saka ane hasha dzakawanda. Ane hasha. Iye ari kutonyatsoziva kuti hapasisina pandichadzokera kuna Mwari ndikanopiwa umwe mukana wokunzi chidzoka tive muri imwe chete. Ngoma, ngatibatsirane apa, muri kuburitsa kukosha kwekuverenga. But handisi kuda kuti titi vateereri vedu ese tivati kamani kuchechi. Tokurudzirana sei kuti even muri maybe vasingaende kuchechi kuti vamboitawo kubhaibheri racho. Anokuona information yamuri kutaura iyi yekutoti nyika ichaguma, chinhu chofanira kuzikanwa even nemunhu asingadi kuenda hake kuchechi. Aifanira kupota achiona, because kana anozwa kuti Satani asida kuenda kudenga ndozvamataura. But anostadha nyaya idzi kuti aone kuti angavhiringe sei. But pane chakaipa here mukoma, tiri kumaraini. Munhu toti pamwe haenda hake kuchechi, apedza kusakura, apedza kukama mombe yake kuseni, tomboti musi uyu hapana basa rakawanda. Pane chakaipa here kupota achiverengawo nyaya idzi kuti adzinzwisise. Panotori nechakanaka pakuriverenga bhaibheri. Why? Because kuverenga bhaibheri kunorodza pfungwa, kunoisa wisdom mumunhu. Kunobatsira munhu kunzvenga zvimwe zvakazvigarira zvazvo. Usati vanhu mukurarama nekuda kwokusadzorwa neshoko anongonozvitaraparamurira dzimwe dzakangozvirarira otoswera dzaakumbomotera vanhu. Because munoziva kuti pane mumwe musha wandakambopfuura, paitsvagwa bhaibheri rakashayikwa panhamo ipapo. Kunzi mainhingi ndimi amuna bhaibheri rakashayikwa. Asi vachienda kuchechi. But muchaona kuti bhuku remusha vanaro.
unozanonzi bhuku remuchairo Nderibiri. rekuti maminitsi Oh, asabhuku ma- chiichika ekutoti mazita evanhu vese mumusha Akanyorwa. nema$2 anobhadharwa emiteraya vanaro iro rero but musha wese wakashaya bhaibheri mukongo ya zvinonzwisa urombo yeti muri kutoti satani manje anotopota achidzidza anostata atitei mabhaibheri kumamisha kwatiri vanhu vamwari sedzimhuri secommunity ringori bhuku rakanaka rinotichenjedza atifambe hedu mukongo saka zvinobuda ndezvekudaiwo kuti satani nekuti anoziva kuti nguva dzapera ka hanzi he redoubles his efforts okay anowedzera hasha mukushanda kwake okay why because ari kuda kuti aparare nevakawanda ari kuda kudzivisa urongwa hwajesu hwekuponesa vanhu saka ada kuti vanhu varambe vari murima anditinazviona vasaitizi rekuruponeso okay toda kuti uverenge pane pfungwa inondobuda pana vaHebheru 8 okay uverenge vhesi 1 na6 wobva waibatanidza navaHebheru 9 vhesi 3 na7 nevhesi 11 na12 Hebrews chapter 8 verse 1 zvino shoko guru pana izvozvi zvatataura ndiro tine muprista mukuru wakadai wakagara kurudyi rwechigaro choushe choumambo kudenga verse 6 asi zvino wakapiwa basa rakanyanya kunaka sezvaari murevereri wesungano inopfuura nekunaka yakasimbiswa nezvipikirwa zvinopfuura nekunaka Hebrews 9 verse 3 zvino mberi kwechidzitiro chechipiri pakanga paine tebhanekeri painzi patsvene-tsvene asi mune yechipiri muprista waipinda ari oga kamwe chete negore asingapinda asina ropa raaizvibayira iye nezvivi zvevanhu asi kristu wakati asvika ari muprista mukuru wezvinhu zvakanaka zvinouya akapinda nepatebhenekeri yakapfuura pakukura napakukwana isina kuitwa nemaoko ndiko kuti isati iri yekusikwa kuno haana kupinda neropa rembudzi kana remhuru asi neropa rake chairo kamwe chete zvikapera panzvimbo tsvene akatiwanira rudzikinuro rusingaperi panapa pari kubudiswa takamboita zvedzidzo zvesanctuary yes kuti yaive nemakamuri mairi rimwe gore nguva yese yegore muprista aipinda kamuri yekutanga yainzi holy place asi dhei rimwe chete aizopinda muthe most holy right saka tadzidza patakadzidza kuna Daniel 8 paya ndo zvakazonobuda kuti mugore ra1844 nekuti Jesu paakabva pano pasika akanopinda musanctuary yekudenga yes mukamuri yekutanga paanoonekwa ari pakati pezvigadziko zvemwenje 7 ikamuri yekutanga asi muna 1844 ndo paakapinda mukamuri yechi2 muya maitwa nyaya yekuchenesa yeatonement saka basa raari kuita imomo nderekureverera vese vanenge vatendeuka kuti Mwari avaregerere nekudzima zvitadzo zvevanhu saka tiri kurarama ari muthe most holy place right kubva 1844 ndo pari kuitwa rutongo satani ari kuzviziva here satani ari kuziva akasitadha zvese izvozvo saka shungu dzina satani mai ndedzekuti adzivise vanhu kushandirwa naJesu ari muimba tsvene-tsvene yokudenga unotonzwa munhu achiti kuti munoshandira here kuchechonyi vanhu vanotoda kushandirwa nevanhu kudarika kuda kushandirwa naJesu handitozvona saka zano rasatani manje nderekuti ari kuwanza misungo yake patiri kuti misungo yasatani mamasnezi ane misungo yaari kukanda pavanhu yekuvhara anoziva kuti nguva dzapera saka haadi kuti vanhu vanangise pana Jesu nekuti vanozoponeswa anoda kuti varambe vakabatikana vari kusaidi ndosaka tiri misungo yasatani misungo yasatani ndo chidzidzo chedu ndofunga imimi muri kutozvionawo nekwamuri kumaraini vanhu vaMwari kuti nguva inenge yatifambei nguva yafamba ezvinoga timbonzwa rwiyo toya toenderera mberi nechidzidzo Murapi mkuru uripo wemutsandie Jesu anofarisa varombo inzwa izwi ra Jesu
ngatienderere mberi nehurukuro yedu, misungo yaSatani. Zvii zvataona muchikamu chapfuura mukoma? Taona kuti Satani anodzidza shoko raMwari. Okay. Kuitira kuti awane mapoinzi ekuedza nawo vanhu. Okay. Mukudzidza kwake ndo maanobudirwa pachena kuti nguva dzapera. Saka anoziva kuti iye akutonoparadzwa. Shungu dzake ndedzekuparadzwa nevanhu vazhinji. Ndo saka ari kuteya misungo yekuti vanhu vasabve kunourayisa vauye kuruponeso kuna Jesu. Okay. Ndo saka tati misungo yaSatani. Inini ipapo ndazokurudzirwa kuti tiri kumaraini, tiri kumisha, ngatitei bhaibheri. Bhuku riya harina kumboipa. Even usati watodecide hako kuti unoda ita zvekuchechi, kupota uchiona, because Satani chaiye asida kuenda kudenga, asi anoverenga kuda kutidzivisa. Saka zvakanakawo kuti tiverenge, tigone kuita idea. Mandinzwa pandataura zvebhuku maraini. Mabhaibheri hakuna. Asi bhuku remusha. Bhuku remusha ririko, kadhi rekusikero ririko, nebhuku rekudhibhi. Yeah. Munazo here mabhuku anduta hatitei mabhaibheri vanhu vaMwari, topota tichiaverenga. Saka hatifambei tinzwe pamisungo yaSatani. John 8 verse 31 na 32. John chapter 8 verse 31. Zvino Jesu akati kuvaJudha vakanga vamutenda, kana imi muchigara mushoko rangu, muri vadzidzi vangu zvirokwazvo, muchaziva zvokwadi, nezvokwadi ichakusunungurai. Tiro bhuku rauri kutaura kai. Kudzidza shoko, kuverenga bhaibheri, ndo kunoita kuti munhu aite muKristu zveshuwa shuwa. Okay. But dambudziko unoziva kuti chii? Munhu unoona akatenga hosho yekunoridza kuchechi. Umwe akatenga ngoma yekunoridza kuchechi. Aine uniform yekunopfeka kuchechi, asi asina bhaibheri. Mukangonanga vehosho mugoma muri kuita kunge muri kunanga vamwe vanhu chete. Itimwe munhu angona kutoita keyboard yekuridza inodhura stereki, asi bhaibheri asina. Yeah. Saka ndopauno, but panapa pari kunzi naJesu kuverenga shoko ndo kunotosvitsa vanhu pana Jesu, uye kuriziva ndo kunosunungura vanhu. Anofanira kuverenga shoko iri ndiani mukoma? Munhu wese. Mufundisi. Ndikubvunza hangu it's a rhetoric question. Mufundisi nenhengo dzacho vese vanoitwa vatsvene nekuverenga shoko, vanosunungurwa nekuziva zvinoreva Magwaro. Okay. But chimira uone pana Daniel 10 paverse 12 na 13. Daniel 10 verse 12 na 13. Right. Ipapa akati kwandiri, usatye Dhanieri, nekuti kubva pazuva rokutanga rawakafunga nemwoyo wako wose kunzwisisa nekuzvininipisa pamberi paMwari wako, mashoko ako akanzikwa. Ndauya nekuda kwemashoko ako. Asi muchinda weushe hwevaPezhia wakandidzivisa mazuva ane 21. Asi tarira, Mikaeri, mumwe wamachinda makuru, wakauya kuzondibatsira, ndikasarako kumadzimambo evaPezhia. Chainamatirwa naDhanieri apa anga asiri kunamatira maprojects emusha. Okay. Aiwa. Ainamatira kunzwisisa shoko raMwari. Ndo zvaakaita 3 weeks achinamatira. Gabriel ndobva atumwa kuzomujekesera zviri mushoko. Right. Ndo zviri kunzi zvakarwiswa naSatani. Kuti asatozvinzwisise. Saka Satana anotomira, haadi kuti tinzwisise. Even dzimwe nguva tatoriverenga. Right. Munhu akada kungoita shungu dzekuda kuziva kuti Mwari vanoda kuti ndiitei mukurarama kwangu, izvozvo zvinotomutsa Satani. Anoda vanhu vagara vari ignorant. Anoda kuti because anoziva kuti kana munhu ari ignorant anogona kumuti 10 right 10 left, chero akananga kugomba. Anditwa so. Right. Saka Satani anofarira kuti vanhu vagare vari murima. Ndopoindi atofanira kunzwisisa panapa. Okay. Jesu ari kuti mukaziva chokwadi, masunungu kaende munoita maKristu chaiwo. Satani haadi kuti vanhu vazive chokwadi, because zvinoita kuti vapunyuke kubva kwaari.
Saka paanenge achigadzira misungo yake, imwe yacho anoigadzira kuti abate vanhu pakusaverenga. Ndoda kuti uverenge Job 1 vhesi ya6. Job 1 verse 6. Zvino rimwe zuva vanakomana vaMwari vakati vachindomira pamberi paJehovha, Satani akasvikawo pakati pavo. Satani paakauya apa, paisangana vana vaMwari, anga asiri kuuya kuzorumbidza Mwari. Haana kuuya kuchechi. Anga asiri kuuya kuchechi. Anditowazvona. Aitouya kuzopusha ajenda dzake. Okay. Saka nenzira imwe cheteyo, panoungana vanhu vachiita zvechechi, Satani anouyawo ipapo, asi vavariro yake isiri yekuzonamata. Okay. Haoneke, asi anenge aripo, Aina agenda yake. aina ajenda yake. Okay. Ende pamwe pacho anoshanda kukondorora pfungwa dzevanhu vatouya kuchechi. Anditowazvona. Saka muchaona kuti pese panounganwa nevanhu vachida kunamata, Anouyawo. anouya ipapo. Okay. Saka kana muchidzidza manje, Satani anotarisa mufundisi, oona mufundisi vari kunamata vachigadzira maridzo, otoona nemanotsi amufundisi, kuti oraiti mufundisi varida kunotsanangura poindi vaishandisa vhesi, vada kutsanangura poindi, ozviona. Iye kana abvisa maziso panotibhuku ramufundisi, anochitarisa kuvanhu, Okay. nevari kunouya kuchechi, anenge achiziva kuti uyu Akanzwa point here. akanzwa poindi iyi Ndamuruza. tamuruza, Okay. uyu akanzwa poindi iyi tamuruza. Okay. Saka ndoda kuti uchiona manje paari kugadzira misungo yake, anoigadzira kuti abate vanhu, zvikuru sei vasanobetsereka pamapoints aaona mumaridzo yapastor. Okay. Enda pana Mateo 22, uverenge vhesi 2 kuenda pa5, uibatanidze naRuka 14 vhesi 16 kuenda pa20, uone zvatiri kutsanangura izvi. Mateo 22 verse 2. Ushe hwekudenga hungafananzwe nemumwe mambo akaitira mwanakomana wake mutambo wekuwana. Akatuma varanda vake kunodana avo vakanga vakokerwa kumutambo wekuwana. Vakaramba kuuya. Akatumazve vamwe varanda akati, udzai vakakokerwa muti, tarirai ndagadzira chisusuro changu, nzombe dzangu nezvakakora zvangu zvabayiwa. Zvinhu zvose zvagadzirwa, uyai kumutambo wekuwana. Asi havana kurangarira. Vakaenda mumwe kumunda wake, mumwe kukutengesa kwake. Luke 14 verse 16. Iye akati kwavari, mumwe munhu akagadzira chirayiro chikuru akakokera vazhinji. Akatuma muranda wake nenguva yokurayira kuti audze vakanga vakokerwa kuti, uyai nekuti zvose zvagadzirwa. Ipapo vose vakatanga nemwoyo mumwe kuzvirevera. Wekutanga akati kwaari, ndatenga munda, ndinofanira kundouona. Ndinokumbira kuti mundirevere. Mumwe akati, ndatenga nzombe dzemajoko 5, ndinoenda kunodzidza, ndinokumbira kuti undirevere. Mumwe akati, ndawana mukadzi, naizvozvo handingauye. Now, uri kuona hanzi naJesu ushe hwekudenga hunofananidzwa nezvakaitwa nevanhu. Vachipa maexcuse. Munhu aigona kungoenda kupatika, ozouya unoona munda wake munyowani. Ndizvozvo. Munhu aigona kuti abva ake kunodya, unopingudza mombe dzake. Ndizvozvo. Kana kuzotora mukadzi wake woenda zvavo kwavari kuenda. Right. Andizvozvo. Saka zvinoita Satani manje, Anogadzira program imwe. anogadzira imwe program. Izvo patinoita chirongwa icho chepamhepo ichi. Vanhu vanotoziva nenguva dzachinobuda. Kuti maSaturdays paTV chinobuda nguva dzakati. Saka muri kuti here akastadha manotsi edai, anogona kutoziva munhu anga anogona kubatsirika. Angangopunyuka. Saka pamwe pacho panongoti chaakuda kutanga foni yobva yapinda. Okay. Program iya yaka tingasangana here. Alright. Handitowazvona. Pane chimwe chinhu chaanga achishuvira kuti chiite project foni dzinenge dzichiramba kana zvichiita kunge zvisingabude, onzi ngatisanganei pakati. Satani aitira kuti amubvise apa nekuda kweka project kana kuti
kabusiness. Okay. Handiti wazviona. Okay. Saka Satani zvaanochiita mai ndezvekuti anovhura inenge mikana ine chekuita neupenyu hunohu. Anoita kunge maopportunity kana kuti madevelopments ekuti unotoona kunge pane ruoko rwaMwari. Right. Wotoona zviri nani kumbaatenda to that. Wosiya zveshoko. Right. Pamwe pacho zvinongoitika mupfungwa. Munhu otobva pashoko mufundisi amira mberi uko. Okay. Pfungwa dzotetereka dzoenda kwaMurambinda dzodzoka dzoenda kudotito. Munhu atorasikirwa nepoindi iyayi. Okay. Imwe misungo yacho yaanoshandisa ita pana Ruka 21 pavhesi 34 unzwe. Ruka 21 pa 34 verse 34. Chenjerai kuti mwoyo yenyu irege kuremedzwa nokudyiswa nokubatwa nekufunganya pamusoro pezvinhu zveupenyu huno, kuti zuva iro rirege kukuwirai seriva. Pamwe pacho Satani anoshandisa kudya chaiko chaiko. Okay. Anzi kudyisa. Overeating. Munhu anoenda akaguta pari kuparidzwa. Kuguta kuya kwokuti dumbu rakati ngi. Unokodzera. Kusvikira mapoinzi ese aya arohwa nemuparidzi apfuura. Wazoona munhu achiti pepo. Okay. Andozvona. Pamwe pacho vamwe vanovharwa nekudhakwa. Ndozwa munhu achiti doro rakaipeko. Antaurire munhu. Autaura hako nemunhu asi mapoinzi ane ruponeso. Jesu ari muimba yekureverera anodzina raakabuda. But panyaya yedoro mukoma ndibatsire pamwe ndoobserva sirizvo. Ndoda kutaura kuvanhu vemaraini vekuti haaenda ake kuchechi. Inini pamwe pandaifunga kuti Mwari anenge achigadzira kuti vanhu vanzwe shoko even vasingaende kuchechi parufu. Right. Because zvinoita kunge almost ndufu dzese pane kamukana kekuti paparidzwe. But matimambozviona here, ndofunga ndiSatani kuti rufu ndofunga chinhu chekuti chaifanira kuita kuti munhu wese uve soba. Paunoona kuti wandaitamba naye nezuro atofa, paifanira kuti munhu adzamisise pfungwa anyatsoona kuti upenyu chii ndiri kuitei. But parufu ndo pane parutowanzwa doro ngoma. Vanhu vari kudhakwa kudarika pamapati. Parufuka chinhu chinototanga kumekwa shuwa mukatungamira nebhodhi kumusha vanotofonera vari kuteera kuti vakomana takanganwa doro. Inini usave unopotsa washota asi kudoro kwakagadzirwa. Haisi were yaSatani yekumeka shuwa kuti panhu pangadai pachikupengenutsa ndo paari kumeka shuwa kuti pfungwa dzakanama. Ende tarisa vanodhakwa parufu ivavo kuti anogona kurara vakasvinura vachimwa vachitaura panongosimuka muparidzi oisa musoro pakati pemakumbo flat. Hapana chaanenge achinzwa. Mapoinzi ese aya aonekwa naSatani. Saka ndo misungo iyoyo. Anogona kusunga nekugutisa nekudhakwa kana kuti nemirangariro kana kuti foni inongorira kana kungodedzwa kuti distractions kuti munhu abve pane ruponeso. Hurukuro yedu iri kuti ipa vanhu phone number kasitori. Alright. Phone number dzedu dzinoti 775 90 90 95 0775 90 9095 kana kuti 0717 091 615 0717 091 615. Phone number idzi mukaisa message paWhatsApp tinokupai link rekuti mupinde mumaWhatsApp groups munotumirwa zvimwe zvidzidzo zvatinoita pamhepo. Ngatisanganei zvakare mune imwe episode The Second Coming of Christ. God bless you. Kune mwega, kandinzwe
imwi motiri inokutungamira